And this is Manass Chibanda Media reporting as it is. And today we are right here at Milton Park. Munhu wa Mwari gendi kumoresa mangwada nano makadi. Munofara ere vanhu va Mwari makadi zvenyu. Aiwa istiri right. Maybe vamwe vari kunze uko vanogona kunge vashona pari zvinhu vanogona kunge vasingazive kuti munhu wa Mwari ndiani. Okay. That's good. Indoitwa kuda kwashe Jose. Saka ndonzi kuda kwashe Jose. Ndakaberekwa mugore 1997. All right. Yes. Saka kubvawo ipapo mukukurawo kwangu vanhu vaingoti mwana uyu anofanira kunge ari mufundisi chete. Chichaita kuti vanhu vafunge kuti munofanira kunge muri mufundisi? I believe kuti munoziva pakukura ka ndandiri mwana aingoda Mwari. So kuti vanhu vangonoti mwana uyu anoda Mwari, mwana uyu there is something zviri pamwana uyu. Alright, ndinoti mumbonyatsotsanangurira kuti zvakatanga sei kuti zvizosvika pazviri nhasi kuti zvakanyatsotanga sei makazonyatsozvinzwisisa zvasvika papi kuti mugoti ndofunga inini ndine calling. That's good. Okay. Zvakaitika pa-calling munhu wa Mwari ndezvekuti in 2015 ndaenda kuchikoro. I was in form 5. Alright. Saka ndichienda kuchikoro inini ndaida kutozoitawo lawyer. Okay. Yes, saka ndane shungu nechikoro ndichitoshingirirawo nepandaigonawo ndodzanga dziri shungu pandiri. Saka ndichienda kuchikoro there came a time now yekuti ndaiti ndadzoka manje ndasvika kumba paya handirawo ndiverenge but ndongounzwa kupushika kuti rekedza ndiite sei ndimbonamata. Yes, saka ndaigona kutanga kunamata because ndakakura ndichipinda AFM. Yes, saka I could pray ndanamata paya. But mamwe days vakazenge zvaakuwedzera till now ndakutanga kudevelopa my dreams are meaningful. Saka ndaingoti just kungonamatawo. Yes, till a time yakazosvika kuti zvawe zvekuti I said I wanted to fast. No, kana mchiri zvawese mune muchite chii? Ndandakuzwa kupushika kwakanyanyisa each and every even ndaenda kuchikoro ndaigona kuudza some of my friends ndanga ndichidzidza navo toenda kana tononamata pangava pama-lunch hours. Saka zvakapedzisira zvanyanyokura stereki mandiri. Alright. Yes, saka zvakazoti one of the days ndakazoti no, I think I need to fast. So I had to fast for 21 days and nights. For 21 days and nights? For 21 days, yes. Saka ndiri pakutanga fasting. Mamufastira pai? Nandiri kumba chaiko. Saka nandiri kumba. And how is that possible? Yeah, by the Holy Spirit, sezvinhu zvekuti unenge uri inspired by the Spirit of God. Because fasting haisi kuti unotongoti sometimes yes people they can fast vafungawo but fasting kana watungamirirwa namweya mutsvene it becomes a way yekuti ndimwari ari kuzviita. Sebhayibheri roti Jesus was led in the wilderness by the Spirit of God, then he fasted atungamirirwa nemweya. Yes. Saka it's not something chekuti unongodecide ndafunga faster for like my days akawanda. For such days it's a bit tricky because you can just think I want to fast for these days but chekutanga unofanira kunge uri inspired namweya mutsvene. Alright. Yes, unofanira kunge uri kukurudzirwa kuzviita namweya mutsvene. Alright. Ndokukwanisa kukurira nyaya dzacho. Yes, saka ndozvakaitika ipapo. So for 21 days it's after fasting ndopakatanga kuuya ma-dreams, ma-angels akuya kudream kwangu. Kusvika day randakazo I was called in that dream by a certain angel ndobva ndaenda panzvimbo yanga ine a lot of people and that angel said now this one is called. Angel iri kundipublisha to a certain crowd. And that night I still remember very well. That is the night that I was called. Ndadanwa. That's my belief by that night. Now, Zadaro, still it was my 9th day of the fasting. Alright. Yes. Saka after that day, kwakazotanga kuya ma-angels, different angels in my dream. Achindiudza kuti ndiende kugomo. Ma-angels mnenge muchimaona like angels atouya kudream kwangu cheko. Angels they could come in my dream. But remember ma-angels kana achiuya sometimes anogona kuzvitendera kuti wacho remember zviri kuitika kuti kudream. Saka you know what God is doing, it's by his grace. Zviri kuitika zvese izvi
it was his grace. Alright. Saka sometimes yes ndona kuitsanangura hangu kuti zviro zvakamira zvakadai but zvaitika it was by his grace kuti maangels auye. So maangels auya ndavananzi enda kugomo. So the first ndiri mwana wechikoro. Alright. Yes. Oh, matori mwana wechikoro by then, anditi? Yes, ndiri mwana wechikoro. Alright. Saka ndiri kunzi enda kugomo. Enda kugomo kunoitei? Gomo kundichinyazonoitei? You see ndiri kunzi enda kugomo, go and have time with me. Saka ndaingozviignore until zvakazosvika paextend yekuti zvakanga zvanyanyisa. Alright. Yes. Zvanga zvanyanyisa kusvikira mamusacha kwanise kuresist. Yes, ndisakwanisa kuresist kuti chero ndikada kuresist so you know it just ringing in my mind. Kusvika one day ndakazi no. Zuva ranhasi. I need to do it. I need to do it. Ndobva tiregedzei ndioneke vanhu vose vataigarisana navo muraini rataigara. This is in Heathcliff. Ndavaoneka ndokuonai. At that time I was very very young, around 17 18 years around there. I was very young. Then ndaoneka vanhu paya vanhu vakati mwana uyu ari kutamba uyu aroenda kugomo kunoita sei. Yes. Then ndobva ndavatsanangura ndikati ndiri kuenda Mwari kwaanditi ndiite sei ndiuye ndiende. Right. Ndobva ndarongedza hembe dzangu muChanganburg, takura bhegi rangu enda pamakomo. Ndakatooneka vabereki vangu vakatosekawo vakati uri kudzoka rini? Ndikavati maybe next year January. Next year January? How come? Vabereki vanovhunduka kuti next imagine ndiri first born ka. Yes, saka ndiri mwana ari kutarisirwa kunzi mwana wedu uyu you know vaidadawo neniwo. Ndaenda paya kugomo, saka ndakaenda kunzvimbo yedomboshava in a mountain inonzi Zimbiro mountain. Right. Ndiri mugomo imomo my first day ndakaenda nekatende kangu. First day, second day, mazuva ati fambei ndiri mugomo imomo. Saka okay, msanimenda mugomo maidyei. Zvaita ndezvekuti tine vana vekuchikoro vaya. Kuti pandaisimbo ndikaenda kuchikoro ndaigona kuudza umwe mwana kuti you know mubereki wako zvakamira zvakadai. Saka iye ubva anoudza mubereki wake kuti imi kune munhu andiudza about imimi but haakuzivei. Saka mubereki wake aishamisika. After chikoro chapera waizona mubereki wake auya nemwana wake. Zvamakataura chokwadi this you know zvaitika kudaro. Saka vana vaya manje they could visit me kugomo vakasiyana siyanawo bichana kuti vaivhizita in numbers. They could visit vaingoziva kuti apati mukoma kuda vakaenda kupi, because by that time right. Saka first day, second week, third week, saka ndakasvika time yekuti kuchikoro but 21 days dziya pane panandajambira hangu ndandapiwa pasi yekunzimbodzokera kumba. Vaifunga ndiri kurwara because I was fasting. Saka funga kuti mwana ari kurwara vambonyorera pasi kuti enda kupi kumba umonozoro. Saka dzisati dzapera 21 days dziya ndopa ndiri kupiwa instruction now to go into the mountain. But andina direction, I don't know what is going to happen. Indiri kungoenda kugomo, there is no direction yekuti zvichazonodai so inini I just ndakangoita as the spirit had led me. Right. Tapedza mwedzi wekutanga, mwedzi wechipiri, mwedzi wechitatu, 6 months. Yeah, ndine tende rangu. Munhu waMwari. Mugoma musi munhu aisi nzvimbo inogarika zvekudaro. That's very true. Because I think inini within an hour kamugomo ndendabuda handiti ndobuda mugomo. So zvakanakira ndezvekuti inhoroondo yaitozikanwa even vazhinji vemudomboshava to an extent yekuti mamwe masabhuku emudomboshava akatoya mugomo akati ngatimudzingei mwana wemugomo anofira munhu, because vanga vakufunga kuti ndanda kurwara nepfungwa. They were 100% sure kuti mwana uyu is mentally disturbed. Yes. Saka vaizoti vasvika paya vakazoya nevamwe vakauya nawo you know vada kuti azoti munhu ari kurwara nepfungwa ero kana kuti ari kuita sei. Pane pavakatouya vachitoti nhasi anotoburuka muno mugomo, but vamwe sabhuku ndo vakazoti no mwana uyu kana akatumwa naMwari ngatimusiyei varume, ngatimusiyei. Ndo sabhuku akaniponesa ivavo you know. Right. Yes. Saka zvakaitika munhu waMwari ndapedza in that mountain. I don't know, I don't have direction. A full year. 6 months. It was 12 months I mean. Ndapedza 12 months ndirimo but handina direction. Zvaitika zvakawanda Mwari vaizviratidza you know. Sometimes I could run away. Alright, like pamuri kuti Mwari aizviratidza isn't kuti how. Inana handizoziye manje. That's true. One of the days vakaitika ndezvekuti pakauya some of
vamwe vataidzisa navo nevamwe nevabereki vavo ndobva vauya nemaputi vachiti chimbokangaiwo maputi. Alright. Ndikange maputi. Saka kangai maputi munhu waMwari paunganidza huni paya. I know zvinokuti hazvitendeke but ndo zvaitwa naMwari. But let me say it because no Mwari zvaita. Okay. Vauya nemaputi huni dzatoiswa apa but there were pasina michis. Ndobva ndavaudza kuti imi paya patinoti fire, that fire can be seen. Okay. Moto iwowo unogona kuoneka apa. Ukataurira munhu ka asina mbobvira aita nguva nezvinhu zvaMwari ingano. Yes. We prayed tiri mugomo imomo. Pahuni dzanzabatanidzwa takaona moto. Haya, taura zvakanaka munhu waMwari. Kana muchiti makaona moto muri kuti chii? It's hard to explain some of these things. Now, takanamatira panga pane huni dzakabatanidzwa. We prayed. Moto wakaapia. Pamoto pahuni papa. Riri simba raMwari chete. Remember, apaka, this is almost a year. Every day I'm reading the word. I'm praying. And some of the days I was fasting. And it, I could go pampa a certain river. That's where I could go. You see? So pandajika auya nizuwa afunga kuti geze timbo muindisere chekudya that I could eat. But chaindi squidza imomo chaindi garisa imomo for that time. It is the Spirit of God. Okay. Because inini I could not control myself. Saka vanhu vaitonditi ndaipenga. I believe it. Kamuka percent kangaripo. Why? Because zvandaita zvachoka niwo I'm still zvinzwisisa. Andizvinzwisisewo. Right. So ndozvakaitika ipapo kusvikira gore razopera. Went to another year. Ragore rechi2. Mugomo imomo ndiri mugomo imomo chete. Indorondo inozikanwa zvakanyanyisa. A lot of people they know this. They can testify. Right. Ragore rechi2. Ndiri imomo. But muviri wangu wanga wakurwadziwa zvakanyanyisa. Ragore rechi3. 3 years. So I spent 3 years. 3 years mugomo. In the mountain, 3 years. Asi maimbonzokera kumba here kana kuti maitogara kumba vakapesera vatoita sekunge vanhu vatenda kuti is no longer part of the family. Nekurwadziwa kuti atirwadzisa mwana uyu. Taitarisira zvakanaka kwaari but hey, this is what is happening. Saka kwaizotumwa vana gogo vaiuya. Kunzi chimunotaurayo naye vouyawo vechikuru vechi taurayo naye adzike kuti mwanangu kuna mataukawo takabva nakukure uko. But zvakuitika izvo hazvisiri izvezvo. Hazvisiri izvo. But inini I could not resist it. Why? Because the Spirit of the Lord, mweya waMwari ndo wanga wakandigarisa pananga ndiri. Saka ndisakwanisa kuita anything. Okay. Yes, and I was very passionate for what I was doing. Ndainzwa mweya wangu kuti this is what I'm doing. This is the best that I'm doing. If I die for Christ. If I live for Christ. That's okay. Okay. Now, munhu waMwari. Okay, you can continue. Okay. Now, zvadaro munhu waMwari. On the third year, zvaita ndezvekuti pachikuru pandaidza panonzi Pareho High School in Showground. Most Pareho of High School. Yes, in Showground. Domboshava. Vazhinji vanoziva nyaya. Now, zvaitika ndezvekuti third year I was inspired by the Holy Spirit. Zvondakuchiwa ndikataura muchashamisika zvakare. But I was inspired by the Holy Spirit to fast now for a month. And this was a month and some days. Hi. So I fasted for 40 days and nights. You see? Okay. Saka ndava ndatiza mugombo randanga ndiri ndikati no vanhu vakundiziva ndiri muno muregedzai ndiende into another mountain. Because vanhu vanga vakuuya since takanamatira umwe mwana, that child was blind. Saka takamunamatira vanhu vakuziva kuti this child anamatirwa nemukomana ari mugomo. Saka people would come. So I was running away from people. I was very young. Ndaisada kuita basa raMwari ndiri mudiki. Kunyangwe kandiona muti ndiri mudiki asi ndanga ndisingatode kuti ndiitewo ndiri zvandiri izvozvi. All right. But it is God's calling. When God calls you, you can't resist it. Now, sana ndaenda mune rimwe gomo kushowground now ndichitiza vanhu. Ndaenda mune rimwe gomo rainzi Maro. Yes, in showground. All right. Ndiri imomo munhu waMwari I was fasting first day, second day. I still remember pamwe pandanda kudzoti mweya wangu wakuda kupera. Ndakatsvaga matamba mugomo imomo kuti ndiwedzere energy. And what I was doing ndaitonzwa kuti I can go on.
but on day number 18 takuti ndingokomberi nyaya yacho. Okay. On day number 18 ndakarara ndakaona panga pane mwedzi pachidonha crown nemastars musoro mangu, saka crown yakabva ndobva yanogara musoro mangu. And that day ndoranda ndarwadziwa zvakanyanyisa, apa kwainaya dzimwe nguva mugomo kwaita sei. Now ndobva ndanzi namweya mutsvene chidzokera kuya kwawakatiza vanhu. Anditika ndobva ndatora matende angu ndaona crown ka nemastars adonha kumeso aya. Ndobva ndadzokera kugomo kuya kwanandakatiza vanhu. Ndadzokera kugomo kuya kwanandakatiza vanhu. Ndobva ndanzi namweya mutsvene buruka kuzasi kwegomo. Ndobva ndaburuka kuzasi kwegomo. Ndobva ndanogara panga pane chimwe chidombo so. Ndagara ipapo ndobva pauya mai vechikuru muchana. Ndobva vafamba vachikwidza gomo. Ndobva vada kudzika. Pavakadzika ndobva vatarisa mudenga. Ndakagarapo. Ndobva nditi wakatumwa nemweya waMwari mwanangu kuya muno murenje. Wakatumwa kudai ndobva watanga kunditsanangurira calling. All right. For the past years I had no direction. Ndaingoita Mwari zvaanditi nditi. But after vandi-explainera ndobva ndakaziva kuti okay, God called me to do this. Vachipedza kunditsanangurira mai vavo. Vakabva vanditi inini ukaona hanzi ndanzi zvakwana. Asi ukaona mvura iyo yauya woziva kuti ndaenda. Sikwaida kunaya. Ndikati what is happening? I don't know. She just moved some few steps. She disappeared. Like seriously? I'm telling you, this is what happened. You know, munoziva kuti Mwari zvinonetsa chero Mozisi kumubvunza kuti gwenzi wakanyatsoona richipfuta here. Dai Mozisi anga aripo izvizvi Mozisi achibvunza. Aigona kutonetseka. Aigona kunetseka kuzitsanangura kuti zvesho raipfuta here, but it seems like rinenge raipfuta zvaro. So ndozvakaitika, saka kubva ipapo that was the beginning of the ministry for 3 years. But inini though ndopandakatanga kuziva kuti okay, this is what God wants me to do. Kusvikirawo basa raMwari razotanga. Saka vanhu vakatanga vachiuya kugomo ikoko kusvikira vanhu vaona kuti until Mwari vatitungamirira uyu ndobva taenda muHeathcliff. So takatanga muHeathcliff around 50 people, Mwari vachitikudzawo kusvika takurawo takuma 300 wo takurawo takuma 400 wo kusvikirawo tazobvawo muHeathcliff muya. Mwari anditi now you have to move. It's time for people in Harare to know you. All right. Ndobva takabva tauya muMbare. Tichiuya muMbare takapindira panonzi paMai Musodzi. Mai Musodzi hall. Mai Musodzi hall takurawo takuma 500 600 people 700 wo. Tazobva ipapo ndobva tazouya paRelton Sports Club. Pana 4th up. Ndopamba pachiziva vanhu vazhinji tichipindira. Pana 4th up. Yes, vanhu vauya ipapo. Now but chaita kuti pave nekuincreasa kwevanhu nekuda kwezvinhu zvavaiona matestimonies aitika. Yes, because kubvawo muMbare ndichatsanangura ngo kuti chichanyanyoitika kubva mupost yakabva muMbare Relton now taku City Sports Center. That's where we are right now. Yes. All right. Yes. All right. Now but chaitika ndechekuti vanhu vaiona matestimonies zvaitwa naMwari. Mwari vaibata kubva kare. But zvaitika kuti muHeathcliff no one could notice it because Mwari yanga iri nguva yepreparation Mwari yaitiita. All right. Patakauya muMbare now ndopamba kuya macases akaita same mwana aitemwa nematombo airwa nemambama. Okay, ndakambonzwa rumors iyoyo. Okay. So thank you for that because ndachida kubvunza ndonyaya ndada kutobvunza nezvayo right now. Okay, that's good. Okay, tell me chichainyatsoitika kana kuti ndoda kunyatsoziva kungoti mwana wacho handinazokwanisa kuita mukana wokumuona but ndaida kuti ndikaita mukana ndaida kumuona. Okay. Nyaya yematombo yanga yakamira sei? Mwana wayo vanhu vaMwari kutaura chokwadi mwana wayo chekutanga aitemwa nematombo. But matombo aya zvaindinetsa inini. Matombo aya aitosumuka. Auoni kwaabva. Ipo pakadaiswa panosumuka matombo apo. Ouya. Number 1. Then number 2, mwana airohwa nemambama ekuti aita akatanga kurohwa mai munzwira tsitsi. Kurohwa. Chinomurova chacho ndochiseisinga. Hamusi kuchiona, muri kuzongonzwa mbama, sound mainzwa. Yembama sound kurova unzwa sound. Chaizondirwadza chenyanyondirwadza age yake anga ari mwana mudiki. But at the same time aibuda marasha mumaziso. Marasha ane moto maziso. Kudai so aitsokuta kudai zozo. Kudai. Rodona maziso. Chachipiri waibuda maruwa munzeve. So it was a mysterious thing zvaitika pamwana uyu. But zvinhu zvaikonzereswawo nevakaipa. Yes. So zvakaitika kwechinguva
until we were called kuti pane dambudziko iri tachikumbira mubatsiro dambudziko iri, you know. So okay, so the first time pamasangana naye, tell me kuti chi chakanyatsoitika pamakasangana naye first. Patakasangana naye manje tatiri mu service kwa Mai Msodzi, ndopata chiri mbari. Msodzi. Yes, Mai Msodzi wo. Now tiri pa Mai Msodzi, saka overseer do one of our overseers ndo ndakati pane muriri kuya igamuchirei, saka vakaigamuchira panze, vari panze pechechi. Overseer vakazouya vachimhanya vakati munhu wamwe atavhungwa nematombo panza. Matombo anga munhu wesese? Matombo acho as long uri muenvironment nemwana iyoyo, matombo anongodonherawo pauri ipapo, you see. Now so saka ndo zvakaitika, saka takazoti ngavapinde, but vachipinda we prayed for that family. Tava namatira, takazowa namatira zvakare. Kubva ipapo it was simple, we just prayed for a simple, tobva zvapera. Why? Nekuti akapedza zvinhu zvandisirini ndimwari manje. So I was just used as an instrument just to lay a hand. But mwari ndokubva, I did my part to lay a hand and God did his part to heal the condition. All right. Yes. Those zvakaitika izvozvo. I think dai ndiripoka. Andaimirira matombo zvangu munhu waMwari, to be honest. Zvaityisa. Zvinhu zvakadaro zvinotyisa, you know. Just imagine kuti matombo anongomuka from nowhere. From nowhere. Otouya pamwana and mwana achibuda marasha mumasonda side. That's very true. That's very true. It's not something very simple.